ndinosimba makadini Fara. Saka mimi ndimunozai. ndinonzi zvenyika gomo ndichizvarwa chekumasoro. Akapinda munomusha. akapinda mumhosva muni mhosva yeattempted murder. Hanzi maka attempta kumedha ani. kumedha vana vemudzimai vandakanga ndaromba. Saka ma-step children. chandaida kupisa mudziyo nemba nokuti ndakanga ndaivaka. Alright. Saka zvakafamba sei kuzosvika mune kuzopisa imba mukati muine vana chichakaitika? ndakauya mumanikaland vana yamanikaland vandanogara nzvimbo inonzi nedziwa pedyo chimanimani. ndakakontraktwa nema-NGOs yaiita vaigadzira makaafektwa necyclone. ndiri kwekoko ndopandakasangana nemudzimai uyu vatadanana vatawirirana kuroorana. ndakamudza chokwadi panyaya status yangu. ndakamutaura kuti I'm positive, iye akanga ari negative. Zvakazoshata pari nemudzimai? mudzimai wangu ndakaona mafambiro akanga akuita kunge karingani mafambiro, but mumba medu makanga musina mufaro. Chachakuitika mbo semunhu wandakanga ndataura chokwadi kuti inini ndinorwara ndinomwa mapirisi, iye akanga asinganwe mapirisi echirwere chiriko ichi. akanga akusakwanisa kundipa zvandaida ndiri muimba yemukati. nguva refu akanga akutongopfeka kurara hake akatopfeka hembe vazhinji kutobuda kana out zviya zvazvo. ndofunga mistake yandakaita ndekuti ndakanogara pamba pake mazuva andakamuroora, saka akanga aine full control yezvese. saka aikurambira yapa aiti akurwadziwa neprotection yataishandisa. saka imimi maizotora sei? ndizvo zvakandisimudzira hasha kubva pekutanga. zvechokwadi handidi kuparamba. pane musumo cheto wandakamurova that's end of 2023 ndamurova kudaro. akabva anonditorera protection order. anditorera protection order. Makamurovera nenyaya yemba yemukati? imba yemukati unosvika pakurwadziwa pakutanga masta unongosati nomba. ndatorerwa protection order, ndakabva ndadzingwa pamba paipai nehanzvadzi dzakana tezvara vangu. inini protection order yangu yaindirambidza kuti inini ndisasvike kubusiness complex yakanga taakushanda tesese nemudzimai wangu. saka semunhu wakanga ane kamariwo ndakangokwanisa kuzvivhurirawo imwe shop yakanga iri pedyo naye, ndakutongozviraramirawo. nditsanangurira mhosva yakaitika fanaini uyu inini ndiri munamati. ipapo ndingakuti ndakatozosvika pakutuka Mwari. ndakatoenda kuchechi kwangu. ndaenda kuchechi kwangu ndodzoka ndobva ndatoona mudzimai uya ndobva abuda, ndobva apikwa nemurume uya nemotikari, ndobva vadhiraivha vachienda. handina kuziva kuti vaenda kwawakaenda. ndaingotarisira kuti semunhu wawaidawo munhu unenge wakaroora unongochimuda ndinazvoona. saka ndaingoramba ndichitarisa movement acho. musi wakabuda iwo ndakaswera ndichibatikana ndiri munhu asinganwe doko, asi ndakanwa namusuu kuitira kuti ndiite chizviindi. asi inini personal handinozosvika papo imhamba kwemudzimai. takaona kuti nguva dzafamba around 9 o'clock 10 o'clock dzemadeko. takafamba takaenda kwekwe nevakomana vangu vandinavo vandaiwirira navo muarea mudu imomo munodziwa. ndavati vakomana ndinoda kuti nguva dzemoto pamba. mumwe wacho akabva anotenga petrol about 1 liter fuel. asvika paya imimi ndimi maipa mainstruction. inini handina kusvika panzvimbo ipapo. atokomana toita siya vanhu vapano vanoda kumana munosvika munobhurika windo. unosvika vanobhurika windo uyaya fanirya wadira petrol then ukabva upisa chii imba iyai. imba yabhaki. imba yaibhaki. saka paibvira makabva maita sei? takabva tabva panzvimbo ipapo takafamba tikaenda kumashops. because kubva pamashops kusvika kumba kwataigara ikoko nemudzimai wangu it's almost a kilometer. saka imba iyi yaibvira manga muine vana vemukati? ndo zvandakazonzwa kuti vana vakanga varipo musi iwowo kufamba kwakaita mudzimai. mudzimai haana kudzoka.
asi Sunday musingazivi kuti mukati mune vana nekuti maitima makagara pamashops muchiona mafambiro ake vana muraona vachibuda kambo vana handina kuona vachibuda murako asi kuzunzwa kwangu vana vakangwaripo ndaitarisira kuti maybe vabuda vese nevana kuenda kwavakaita kwarare asi pfungwa dzekukotiregai ndinonongofananidza zvimwe tese tifanani tisina chinhu ndo dzakandipinda ipa kuti muzosungwa makazikanwa sei kuti ndini makonzeresa imba kuti haana kumbotsvaga mumwe munhu akangoziva kuti ndini ndisuspect ende akabva angonongedzera kuti ndisuspect saka masvika maakukoti muchibvunzwa yamunotobobvaramba mhosva ndakairamba ndichiti handisirine ndakapisa asi maibvuma kuti ndini matuma vanhu zvapisa makatokutanga mutombo handina kumbovanoda kuvatambudza zvakanyanya mhosva iyi yakangonzi yese tiri kuibatanidza manje pamwe chete chinzi attempted murder so mhosva iyi yakatanga iri ma15 20 years zvichidzika pane mabvisi avaita handiziva hangu kusvika vazosvika pa8 years ndo dzandakazobva nadzo ndichinzi ndine 8 years dzandinofanira kunge ndichigara muchena saka ava vemakatuma kuti vapise ava vakasungwa kwete handina kuti ndandangotaura nezvavo nokuti ndakatoonawo ndakadaro ndinenge ndatotadza zvakanyanya nokuti ndini ndakavatuma kuti vasviti saka imakabva makomira nemhosva iyi ndakabva ndamira nemhosva yangu chokwadi chakanga chiripo chokwadi pamhosva yangu saka ndinokunzwa sei nezvese zvakaitika izvi kuti mamune vana mazosungwa munozviona sei zvese izvi dzimwe dzenguva pazvinoitika nyaya idzi unenge usina ndine urombo kuti makanga muine vana saka musina here kana kukumbira vegero chokwadi chekuti ndinoti kuna nenzi ndiregerere pakutadza pandakakuitira asi ndangoto kana wazofamba kumberi neupenyu hwako usazozvitira mwana inini kwandiri I'm sorry asi upenyu hwenyu chandakangofarira ndechekuti kunyange uri kunze mishonga yangu yandinonowa inini ndinongoiwana ndinaye kuti kunyange wakarwara ndinofunga kuti majeri muno mutorire mishonga yakawanda kudarika kunze yatinorapwa nayo dambudziko pano raringoripo ndingamboti idambudziko musha wese une utongo hwawo une leadership saka unofanira kuteedza zvinenge zviripo zvasiyana nekunge uri kumba paunoita zvaunoda kana apa pane mutemo yacho unofanira kuteedza mutemo yepanzvimbo yaunenge apa kurikufoma here mukati menzvimbo yekuti kana mazobuda hamuzoiti hata dzakafanana nedzamamuratidza kuti unosvika pakupisa imba muine vanhu inini ndafunga ndakatorifoma mazuva andapiwa bheo nokuti ndakanodzokera futi ndakanogara mucommunity tichitoonana nemudzimai ati handinongoziva kuti mudzimai wangu nyaya haina kunge yakapera paari nokuti ndiye akazosimudza nyaya after ini ndabuda panze nebheo mamapiwa bheo asi mamusati matonga takasati atonga pemakazotonga nopemakakonza 8 years yes saka ndaifunidza kuti kwaariwo achandiregererawo kana achanzwisisawo sevanhu vakange vainvesta vanhu vakange vane upfumiwo vakange vakatsvaga vese ndakazotoshamizika ndaakutosainiswa mapepa kuti ndikudiwa kuti kumatare asi mune here dzimwe hama kana vamwe vanouya vachikuona imwe ndine shamwari yangu yandakazosangana nayo muno mamutare yandakadzidza nayo kunzvimbo kwemazuva kwatinogara saka ndiye anouya almost anouya handingachataura kuti anouya pakadii paanoona mukana achingobva pabasa pake anouya pano achindiona kwenguva yakaya zvakanyanya zvekuti I feel like ndingori kumba because ndiri pajeri but hazvisi kuzondorwadza zvakasiyana nevamwe kuti mumwe munhu atozive kuti kuno chinonzi visit atochizive zvachose.